Mira pamberi pedara mambo Mutasa. Mira pamberi pedara mambo Mutasa. Ndezvechokwadi. Ndinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemosi. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro imam, ndine nyaya yemurume wangu akatora muninina Mary muchena. Murume wangu akatora Mainini, muninina wangu, mwana wamai wangu, ndiye warogara naye. Ndichitaura matangira akaita nyaya payakabvira. Ndakati muninina wangu akauya kuholiday kumba. Ari apedza grade 7 aine 13 years. Ndobva auya kuzororo kwaMutare. Ndobva ndagara naye muninina wangu akati anga akutoita musikanzwa yewakomana. Ndakasvikira muninina wangu aine mukomana wanga akavharira naye ndaenda kubasa parenge danga mvura. Ndobva ndatokanganwa chandakakanganwa bva ndadzoka kumba. Ndobva ndasvika. Musataure history kuzo. Wosenda kuti mazuvano history kusvika kuti mukadzi wakanga kuziva upenyu yakakutora hake. Wakazotora hake uchiwahamba kwaimangani hayo. Taura inyaya ichete. Ndotaura yepamusoro. Because nyaya inobatiri mimi. Murume akatiza nomumwe mukadzi. Musure mekunge ndachengeta mwana waMainini awo achinzi ana baba. Mwana akasvika pakuenda kubva grade 1 kusvika paari kuZPS. Wakaenda kuZPS 15 November gore rapera. Ndo pakagraduate mwana. Baba wakabuda mumba musi wa 14 wachiti wari kundonyora quotation kwachienda mbuya. Ayo, atine inacho isu nyaya yedu tatimi makati mimi nyaya yamaunza kudare kuti murume akatiza naMainini ndizvo makati murume akatowana Mainini akatowana Mainini saka imimi nemurume muchiri mese makarambana atina kurambana basa akutogara naMainini wacho ndovatondizire utorana Mainini ode muchatire unotadzisa kuti mubatiro mukadzi hongu ma ichi mushato wemukadzi umwe nemurume ndo amwena asi akachatira nemukadzi wacho wakuto haana kuchata because munoziva zvinoita mazuva ano the new marriage act inotaura kuti waunokwanisa wanga urugara wese ati wasina kuroorana asi wasina kuchata iyoyo ndiyo yakucivil partnership yamaiti mapoto imi yakazopiwa kazita kechirungu kekunakidza yakuzi civil partnership asi civil partnership iri kuti pavachazosiyana handiti kana kuti warambana mukadzi iyo ari entitled property yese wakaita nguva yakagara nemurume uya kana wagara wese 6 months 3 months 5 months 6 months ato entitled property iyo yakaitwa nguva iyoyo wari wese nemurume uya wakutosheya uri asi bii nyaya nyupa iri ndekuti mhosva yake uyu handiti murume akanzi anochata nomwe mukadzi iye aine muchato usati wakuru ane mhosva inonzi bigamy. Bigamy ndiyo mhosva yekuchata nomwe mukadzi uine muchato usingakubvumidzi kuti uchate kuti nomwe chii. Saka izvozvi havana kuchata ndizvo. Chamunokwanisa imimi kuita kumhangarira Mainini mhosva yekufewa nemurume wenyu mopiwa maadultery charges.
Usaka ndauya kundomhanga. Saka kuno kumanje kana yatova nyaya dzemadhauta charges nechii zvaakutoda civil arikutaka nemurume wangu ari kukishana nemurume wangu munoenda nemuchato wenyu usipokoti munoenda wakoti nemuchato wenyu usipokoti mosvika munomakaini wakutorera chii murume unozi kurambana kuiva nemurume kugurwa kwemuchato saka ramuchato usati wagurwa ukoti takaenda gomambo adisungisa akati mukadzi ndichiri kumuda musi wa20 April Major Street wakatonga akati imimi baba dzokerai kumba nekuti muchiri baba wekumba nekuti mati mukadzi muchiri kumuda kubva musi wa20 iyoyo hakuna baba akauya kumba mambo izvozvi ndani kana yakatomutomba naMajor Street ka munodzoka kuna Major Street muti munhu imba akatidzoka kumba haari Mainini pamusoro changamire shumba nyaya iripo shuwa zvekutaura mukadzi kuti Jeremiah Muchena nyaya iripo zviri kutaura mukadzi chokwadi ndakadanana naMainini mushure mekunge ambokiza tapinda mumarriage tikaitisa mwana naMainini iye akazosvika pekuti iwewe haukwanisi kuroora Mainini ndiripo ukaroora Mainini ndiri kuzvisunga ingada zviuraya dati aiwa inini ndine right yekuroora wakadzi waini akaramba tichibva tati tezvara achimupenyu Mainini ane mimba iye mushure mekunge atiza tatine bhizinesi yedu shumba ratai manager naye mukadzi wangu uyu achichengeta mari changamire zvadaro takanetsana mushure mekunge ashandisa mari yandoda kuoda staff yekuti titengese takunerana takurowana mukadzi wangu azotiza kwakuenda kugara kusakubva for 2 months kwaunisiya ndina Mainini andisiya ndina Mainini ndakati Mainini honai zvaita sisi watazonzwisisa zvadaro ndikati Mainini sisi wenyu aenda ini ndakapfimbana naMainini tikadanana naMainini Mainini ndikamuitisa pamwiri akabara mwana iye mwana watova ne22 years mwana iye wani 22 years apa tine 26 years in marriage zvadaro tezvara wangu wakati Muchena kana Mainini azobara mwana ukanga wazokura Muchena kana wazofamba waona kuti mwana gwekwa Muchena izoita zvema-DNA test kana zvako wazwa kuti mwana ngewako Muchena endorore mukadzi waroora mukadzi wozoripira chinyi mukadzi wako asi zvisinoite zvaro akazoshaya pasi pake muchato wedu 545 saka zvadaro muchato takazoita mushure mekunga patova nemwana mushure mekunga tezvarati kana muchida kuita muchato muusimbise imba yenyu munogona kuita muchato uyu wanga uri kumanikidzana ndisikadi bakana hama dzangu dzanga dzisikoba dzakakwana pamuchato hazvinaonyewa hazvo kuti hama dzangu dzasipo dzakakwana asi chatinotaura ndechekuti muchato uyu wakaitwa muchato wakazoitwa mwana ato apo muchato wenyu nemakore makati Muchato ndewa 2004 mwanangu wa 2005 wait itokwadi Sorry, mambo mwana ndiyo musi wa 23 January 2005 Brenda 24 February 2004 Samjana mneka kulwa kakangano
Ya zvinodaro mambo ngoti pfungwa dzako toitawo zione nekuda kwekuwara. Nekuda kwekuwara tinapirapira. But manje mukona pane challenge. Pane challenge. Ndepekuti Mainini nawo pamukuru wakanga wagara wakudana kudhara before muchato kochizochichata iwo kanoda kuchengetedza chii miri ndosaka mukadzi kuti zvinomanikidza murume utadi achate 511 so that Mainini wakwanisa kudii was all along Mainini arugara kubva 2005 Mainini arugara nani Mainini anga achigara ega pahonde kumusha atori newana 5 waainawo Mainini wasiri wababa wevamwe varume vamwe wane vakasiyana siyana vevana waainawo ndiye mwana wekutanga anga aine 18 years mazuva auya kuholiday hawana kuzogara wese. Murume wangu akati kuti mukadzi wangu zvikuperere zvandaita zvekupfuurawo nepana Mainini rega ndichate newe unzwisise kuti hapana ndinokuda mukadzi wangu ndokupinda kwatakaita pamuchato. Asi izvozvi wari wese wari wese kwete aripo Mainini ini ndiri kwaRari. Mainini mugare ndiri kwaRari. Mushiti wese nababo makandosvisvinana wakapepa Ndakatoenda kutoita saka pamusoro ichangamira inyaya yekuti badzi sisi wangu ava zvinganetsa kuti wazvizwisisa kana uzvitambira. Nhau yataurwa nabamukuru inhau yechokwadi. Zvadaro zvairi nhau yechokwadi kudaro ini ndakanoenda kumusha kwandinoberekwa. Nhumbu yemwana wangu yanga ine 8 months. Baba wangu ndokubva wanditakura kudzokesa kuya kwaMutara. Vakada kuzwa kuti iwewe nhumbu ndeyabamukuru ava here. Zvadaro izvozvozvo bamukuru ava vakadaidzwa nababa wangu nasongo atogara. Iwewe muchena tipetiswe. Mainini wauya kumba chiti nhumbu ndeyako. Wamuchena vakatanga kurapa. Nenhaya kuti wairwa nechii nemukadzi. Handimukuzvona. Zvadaro izvozvo takaenda pane vamwe watinoti Mainini. Wakanosvika papaina gogo wangu waripo. Gogo akati amuchena nyaya hamusi kuiziva here. Kana imi muri nyaya hamusi kuiziva baya Mainini apa. Batai mafuta angu aya. Amuchena akaramba bata mafuta. Noti mbuya akati mukabata mafuta angu mukatsva ndoda mombe. Zvadaro ndopakabvisa mari kuna baba wangu $100 yekubvuma mhosva. Zvadaro izvozvo sisi wangu ava wakanonyora list yepreparation yemwana. Ndikaenda inini nababa wangu nawo bamukuru wavo kunotenga zvinhu izvozvo. Ndobva ndaenda kumusha. Ndakaenda kumusha ndikanogara kumusha kusvika ndizvara kumusha ikoko. Zvadaro ndichinge ndazvara mwana wangu ndakagara. Baba wangu akafa muna Machi, mwana wangu aine 3 months dzekuberekwa. Varoti mwana wangu ona ini kufa. Asi zvakuri kufa chichengeta chii mwana. Ndakagara shuwa kusvika ndakarurwa kumwe. Muchiremba unge sisi wangu atati kugarisana bana newe. Ndakarurwa kumwe. Mwana wangu agrade 2. Wakanonyengetedzana nemunyina wake yeyuyu. Wakati ndotwe chi mwana. Vatora mwana vafunda kuti kwanga uchigara. Aini zvanaka izvo. Tagara. Mwana haachakwanisi kuti mwana wekumba kuno kuzondoona ini. Wakutoita zvokuti mwana haaendi kupi kuna mai wacho. Zvadaro mwana akaenda Road Cross akapedza. Akaenda kuZPS akapedza. Mwana apedza kuZPS. Mwana akauya kunoko. Mwana auya kuno akasvika akati mama ndinonyatsa kuziva imimi kuti baba vangu ndewapi. Ndo nhau yandafambira kupi. Saka zvadaro izvozvozvo nemwana. Ndakamutaura ndikati mwanangu zvauya uchindibvunza zvakanaka. Asi ini chandokuta ndechikuti iwewe baba wegara nawo ndiwo baba wako. Ndikutaurira mwana. Mwana akati mama mune chokwadi inoti mama wandaigara nawo kureva mama ako. Waruti mai wako anga ine varume 25. Ene posho akatozvitaura pakafa baba. Dare rakadini rakagara. Ewo. Mwana wangu vaadzoka achiti mama takudzokera kuHarare. Noti tine maposti atoda kupiwa. Zvakanaka. Vapiwa mari dzavo dzekumaZPS.
mwana abva andifonera mama asvika ikunoku handina kuziva kuti afonera baba wake ndakasangana Harare kudaro mwana akaenda zvekumadna test madna test angabuda kusva 2 weeks mwana akaonekwa ari wababa wapi awo mushure mekunge inini ndiinaye mwana wangu iwawawo pane umwe mwana aigara kumba kwawo mai wacho hamene ukama hwawo wakasvika pakuti mai wakasvika pakunda kundishungurudza inini pafoni ndakangobvuta foni yamwana wangu daisoni chibva ndaibata foni ndikati madha kana izvo zvamuri kutumwa namai avo ndiisisi wangu inini akandiitisa nhumbu murume wavo zvari murume wavo kudaro inini ndikaona madna test akabuda ari ababa avo baba avo ndiri kuvatora nokuti inini meri dzangu dziri kuramba nenhava yekuti ndakaoneka ndiri kurambirwa mamere dzangu nyaya kuti hauna kuonekwa uri chiva uri musikana handi muri kusvona oni nyaya yakapira adini yakadaro saka ivo pakati pavo kuzonetsana kuzosvika pakuzotiza kudini apa inini handipo ba asi munhu makazotorera munhu upi handina kumutora baiti munhu handina kutora basanga ari mashe kurwadzirwa nokuti ivo wanga waisa wamwe munhu pakati pedu nhasi mawiki kozi kana sisu akaripota kuti makatora murume saka inini ndozvatobvunza kuti kana inini ndisugara nemurume uyu mari kuharari kukwava sisu aro saka nyaya yedu ndeipi amene changamira mukatobvunza iwo nokuti ivo vari vairipo papa watone maprotection order nemamaintenance ivo vari vaipa papa amene ndini ndakwanawo kamiti wani mamaintenance nechii nemaprotection order yo papa ina ndipo bai imbamba musikazobani ndakakura baba ndakasvika pakushungurudzwa nemukadzi nenyaya yemwana iyeyo wati urutaura asi amuchikudana neni handina kumuramba pamukadzi ndandisisiri kuenda kumba nenyaya yekuti kudanana ndinodanana no not namainini hatiziyani ndinotana namaikuru noti namainini hatiziyani hatitoziyani kuziyana kwatinoita namainini ngekuti tine mwana ngekuti pamwe pacho patakaenda kumajeni ndokwatakapesirana kuonana kusvika izvozvi inini ndiringe ndiri kuharara saka maini makandotsa mvura kwamafura ndakafura ndiri kuti zvakataura mainini mazuva ataura muna December November kuti ndikaona madna test akati mabande ava wemwana ndabva ndatotora murume kubva ipapapo murume hakuna botara ndichapiwa nababa muri kubvesa argument yenyu neassumption yekuti uyu akataura kuti ndikaona dna iri kuti chii akati ndiye ndakubva ndamutora but kama dna akati haukata asi uyo ati akatorwa nemurume wake akumberi akaenda nelife yake hai ndakatorwa nemurume after ndapitiswa neuyu wakatorwa vanogara wese mambo wanawo varikutoloja munomu kuroja kuna ringirodhuku makambosvikapo here handinombosvika ndakati handidinoizi kukoti kwatakaenda wakataura ndirikugara kuberia corridor wega ndozvendinotaura kuti kukoti wakazotaura kuti ndirikugara mberi yacorridor wakatanga kugara kuna ring road imimi ndoti mbuya makaudziwa nani zvamurikuudzwa zvandiri zvekuti kubheri yacorridor zvakabuda mukoti kwaMajor Street wachitaura iwo baba ndio baba ndipakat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 ipak
mushure meunge mukadzi uyu ataura haana kutaura ndirugara nemukadzi uyu nekuti pakataura mukadzi uyu kuti ndichanhikirikina madna test akabuda murume ndatora anozoona murume ndiye rexision anoisa zvemasoro haana kwanosea
azimunogara kwarari inenge ndiri kuambanya ndichiuya ndichikavakadza muzvidzoka kuharare apa isu hatitongi nyaya based on assumption tinoda proof inotaridza zvemutaura muruziva zvemutaura wezvekufungidzira kuti maaudio akataura Mainini aiwa kana akataura kuti murume wako DNA ikabuda iri ndabva ndatora hazviyo kuti vakatora pakufizuka wozi Mainini iyo zvimurume wenyu ari ndikuona ringi inototaima inotoinyiwa ndike teudai roko roindoti inototaima Mainini wakakumubva nderaipi yake imimi pedzerana ine chii wechiutinetsa imi muri mugareji ndugara kubva kwangu kuna TV kupi kuna TV baba warugareji baba warugara kuberia corridor ndozvanoti vakasaka muruti muri kuimba kudii kana kuti mwarugara kubera mwarugara kubera kuti kubhodha pamusoro ichangami ndimbotaurawo zvidiki zvishoma pakati pevanhu vairara. Nyaya iripo ndeyekuti sisi wangu awa kuudzika chaiva chaiva hawaudzikiba nekuti nhau yakambotongwa nehama dzacho dzigere apa idzi vakatadza kunoteerera kumusha kwandinoberekwa inini kukanosvika kwakudaidzwa zi uya titaure nyaya yako kunoku zvokuti murume wako iwa hakusisina kumusha nenhau yeyi murume wako iwa akaenda murume wacho akabudisa nhau yekuti izvo ndasvika mumba ndikawana poto ine girashi pane tsono yaisa pagasi ini ndaenda kubasa handimuri kushora saka nhau idzodzoka kutonge kwaita zvekusprita izvozvo iye mukadzi ndiasikuziva asi kuti achokwadi pachaakaenda kune murume wode abuda ndo nhau iri madobva dzichangamira wangu vasveta saka imimi ndimi makataurwa chokwadi chacho unoona nyaya kana mauya kudare munoya muine umbowo hwakakwana hwenyaya yemuita sei yamuri kutaura ukauya musina umbowo hwakakwana isaka kuna mabasa etokwanisa kuita wana bamunini waripo wari mumwe muninini wangu anoziva nhau iyi vari apa taure kuti vanhu vanogara vesira Endo Stephen Kanda. Ziba mino Samchen Stephen Kanda. Kanda. Ya zveshuwa vanhu havasi kugara vese. Bamukuru warizoka sobuda muna December. Ndakazoka kokumba. Saka wari kugara ini ndakambofunga kuti ndiri kuHarare. Shure kunga tambogarawo matare kumba kwavo ndakambosvikawo ndikirwa nemedzawo tiboedza kuti dzibata-bata. kuona Mainini vanogara vesira na Mainini kubva pakaitwa graduation yemwana kubuda kuita bangoro handizivi hangu kuti vari kufamba sei asi Mainini ndakambovabvunza kuti zviri kufamba sei muri mese here graduation makaenda here akanditi hai ini handisitesi bana samuchena graduation anomboendako ndo zvakandiudza noitsokesaka nyaya yakachii chandikuziva ndechekuti mvura payakambopfuura inopfuura ndozviziva asi pari pangu pokuti inokwanisa kunga isapfuura everyday asi kukandonaya badzi inopfuura saka zvinokwanisa kunga zvaakuitika zvazvekuti mako wakangowanoti mukana vanodini vanopfuura asi kana pasinawo mukana havana chii havana mukana hatingaiti rule out chii izvozvo asi zvokuti titi nhasi todinga kutiti Mainini vane mhosva neuyo hatina tashayaka wodai muri imi ndakaenda kumba kwacho vari kugara panhamba yakati kubhera kuri kana kuligrod kana kuti kwari kutogara kuHarare vari kugara mufakosi pakati ndo pavari kugara zvino zvese izvo hazvidi hazvipo handiti saka imwe muda kuti titi chimai titi mimi zvakutaura ichokwadi asi zvatoziva hedu ngezvekuti varume nana Mainini matsotsi hakuona naino vari kukwanisa kunga vari kuona nawo asi chatisina ichi umbowo asi ndoti maikuru tsvakai umbowo kana maona umbowo modzoka motaura ndakazoona umbowo uya zvakazosvika kuita zvese izvi pandakaisira mukadzi wangu protection order akanga akanzirwa namufundisi inini ndopinda AFM church akakanzirwa 3 times namufundisi akakanzirwa namufundisi wemethodist
tikaenda kumapurisa kuchikoma andirowa mukadzi ndikatadza kumudzorera aiwa tinofonda kumapurisa kuna kuchikoma wafonda kuti wafonda ndakarohwa Changamire ndikaenda musoro rusuru rukarumuka dziso rubuda mvura iyi mushure meizvozvozvo ndo patakaona foto yanga iri mukicheni kuti ndiri kutsvaka sipo yekugeza mwiri ndakubvunza mukadzi chii ichi chandiri kuona ichi mumadhimbi wapinda mukicheni mangu rutsvake ndikati ndozi yangu handina mapoto asi ndandotsvaka sipo yekugeza mwiri kwakona jira rebhureki rine tsono purufu yacho pikicha yacho ndinayo tiva tanetsanazve kwakona mushonga uri mupesi wakasungwa nekajira ndiri kutsvaka makiyi emoto andizezera makiyi emoto kuti hakuna kwauri kuenda ndibva ndatoona kuti inini ini zvese zvekuti maona mushonga mupesi kwandiri nini hazvina kana why ukana mushonga wacho wanga uri kuti mimi nyama dzake dzisungike munyase kunakira makazvisiya andisi mandoona mushonga andisi makutofungira kuti ndokuuraya kanzi ko kana wanga uri kuti mwimi wacho mugare zvakanaka tinozoda kutofunga daro Changamire unenge uri kuona action yauri kuitira ai ndozvazvizvi mushonga idzi dzasiyana zvikuti pakatipenyu hapana ng'anga patipenyu hapana ng'anga saka zvemushonga hatingasiyana isusu chatoda pakati pedu kuda kuziva kuti rudo ruripo here kana kuti hapazisini ndopane nyaya ikwa kana pasina rudo endai kuhaikoti munochekese muchato chiri kuti bambo iwewe uitwe muranda une mukadzi inyaya yekuti penga penga hako asi muswe ndakadii saka iwewe if you are not careful unofa uri ngotambura iye mukadzi ari kujambura achingoti ukada kudai ugazi muchato ukada kudai ugazi muchato ndosaka aizviitira Changamire because aizviziva ngekuti kusvika zvese Changamire inyaya yekuita chimbadzo mukadzi wangu kukwerete mari Changamire zvakafanana nekuti wakakwerete mari kumuzukuru wangu 1500 kwakundiudza kuti iwewe bhadhara mari iyoyo kana usikadi kubhadhara iwewe mulaifi mangu hausimuba zvinoda babangu ari apa chetangu ari panapa anotaura saka ndo zvandakaita kuti ndikaenda pamba ndinogona kuurawa ndosaka tinozvara pamwe tinokuaisai kuti kana rudo pasisina hapadiri musachengete chipepa chisina basa mubhegi muchato unochengekwa nevanhu varudanana vanhu vasisadanani vanokanzura vopisa wotangazve ndosatakaisa protection aiwa kunotunesa anodzoka uya kondikumbira amukati muri murume nemukadzi iyo pane protection order muri murume nemukadzi pakudii pane protection order Umone nzaro. Akamwana ndo apa. Imi mbudira naye pachena guys. Kana chino chichiri kuita itai kuti chiite. Kana chisaita chidi ati endai mugurise muchato rambanai zviri pachena. Munhu umwe naumwe aende mberi neupenyu hwake. Nekamwana kari grade 3 arugara mubadha ndimi. Ndiri rubhadhara nemwana. Ndiri rugara nemwana. Iwe murugara nemwana ndi. Paimba yakatengwa nani? Takaitenga tesemba. Makatenga mesa te. Saka iwe ndio strength yenyu yokuti nekuti takatenga tese. Saka ndugara. Ende mugara nemwana munoziva kuti imba iyo haitenge kusvika mwana asvika educated. Saka ndo kune strength yenyu yamurubata kuti enda hako kwari kuenda imi pana madii. Tosanudza mwana ramba naye zviri chii zviri pamutemo umwe naumwe akatenda sei baba unina baba waende kuna mainini wari chii wari free wasina munhu wawanosvika ende mainini apakurira hake baba mukuru wake asina munhu warudii akambona to imimi kana mutodawo wenyumo modii monotsvagawo wenyu motsvakawo futi itai kuti muite free musamanikidze zvisikaiti paumwe murudetsera nei
munoneserana kuti kukota akati anondida asi haasi kuuya kumba kwacho kundipe kota kana asingandida akataura isimosva kuti hakuna mutemo unoti murume ndiye anofanira kungoramba mukadzi. Hakuna mutemo wakadaro. Mukadzi ukafila kuti hazvichaiti, iwe enda utaura kuti pamba hazvichaiti, kanzura mutatu. Enda kuita application for divorce kwaikoti. Kana unaona kuti hazvisudi, hazvikuiti. Unomirirei kuti hazvichazotaura. Chichazotaura ari usafa ndiani? Ndiwe ndinokada ukwena unokwenwa ndiani? Iyo unokwenwa pada ukwena. Iyo unotoshishinyira urumba. Kana zvisaita zvichadini? Zvichaiti. Kura izvinhu zvipe. Go your way. Go this way. Morarama life iri chii? Ndozvandauya kuti andijekeseri. Aiwa. Inini darito hariti izvuri. Darito harimboitika. Haramaniswa. Isusu tototi nhasi mabva kunotote babu. Izwai chichemo chabai. Mai wati ndine nyota. Mupeiwo mvura. Mumwiseiwo. Mumwiseiwo. Handizobabu. Kana zvichida izvo ndo basa redu iro rekuti hazviti. Musadaro. Muri vanhu vakuru. Kana zvinhu zvisaita zvadii? Handingamwa. Senge maonera ndikutoita. Ndikuredza kuti zviritonetsa. Saka nazvo kunetsa itai sei? Muchaurayana. Muchakwadzana. Sevanhu vanombochayana musoro. Musoro mamunochayana umu. Murume manje unokomoka. Akamona ruto. Kuchaya kwamakaita mumwe mbuya. Wakandichitaichayana. Maichayana? Zipa baba akandizipa. Zaiswe mahedikazi asare chibadati aiwa musamusunge. Ndokuti anga achiziya mhosva dzake. Kuitira mwana ndakarwadziwa kuti mwana muninini wangu wandakatisira mwana. Ndiro ndisikadiba ndode peace life man. Ndosaka ndati pamusabiri kutaura kwashata. Ona inega kuti kwashata. Ndizvo zochanga Moita zviri chii? Zvinoenderana nezvamuri kuona. Kana makashinga mukagumija. Zare makamira. Right. Saka hapana nyaya baba. Imi mende moticize kuti muda kuti asiende marriage. If you want to continue, chigara pasi muite muone zvikunetsa zvacho mukadzisa zvikunetsa. You continue. But kana muona kuti hazvichadii? Hazvichaiti. Do the honorable thing. Endai mugurise muchato. Ananga kwake wananga kwani? Kwake. Inini my only concern ichi mwana. Kuti mwana hafi pababa wake asati asvika 18 years. Ende imba iyo haitengeswi. Because ikatengeswa mwana wangu iyo unoshaya kuita sei? Kuzoka. Mwana munoziva here kuti iproperty yehurumende. Saka basa rehurumende nesu kuchengetedza vana. Kuti vasatambiswe yese yese nevanhu vakaita kunga imimba. Handizvo? Saka go and decide. Handizvo? Hande?